Kana wapedza mai wada kutaura newa. Iwe musikana iwe dai kukoti kwaMagistrate ungadai waenda kuchitokisi muno mamuzunzwe maoko uchipopota uchisumukapo uchienda uko imoto wazini Azamzi. next time ukazotafurika hakuna kuzoti mambo Bushu akaipa wazini chibvisa maoko saizi yako dai kudhara kwaibvunzwa kurowa taingoti maposa tore munhu muroyo awanga uchituka ndemambo awanga usingatuke mumwe munhu chenjera Wangoda kuti chibai. Nadini murume achada. Ngatichakadhora. Ndauti mupezi mazi mashamba awamurambira kuitira kuti vamwewo vachazobuda pamwe agadzirise unhu. Ndokuramba kwacho baba wanhingi yakurambira ichakati Amai. Mamai, dai. Mune chikoro chakanyanya chamudzidzisa mwana asitaenda kuimba yechipiri. Wandisa stereki. Pakamukaita vabereki vangu nekutuka inini kusatenga chikafu kusatengera vana hembe inini wacho ndozvadakurambirai. Aya ndozvitenda. Wana. Pamusoro wechangamire ndokumbira baba wandipe foni yangu yawanayo nekepi yangu nemaearphones itauro rangu rawanayo. Tsiga iwe. Tsiga uri kuvhunduke iwe. Chiwe. Tsiga. Ana kudzoka ipapa. Tsiga iwe. Dzimanya idzi unotadza kupinda mufoti. Kanhu kadiki so. Kasi kanokosta life yako yese. Unopinda muvhumu nekanhu kakadai. Saka ziva kuti tsiga. Taura zvoda kutaurawo. Ndoti baba wangu. Wanditaure. Ini ndotenda noshayina ndapinda. Handizi. Ane adakutska. Foni yawakamutorera mudzore. Zvakabusa? Chete. Nyama. Nekepi. ongochi manyika chipika uruposi nzokuzi. Ari kuzoti ari muna mambo. Wazvinzwa? Tsiga. Kwashoda chi? My earphones nekepi ne$20. Anzi ari kuseri. Nekatauro nema-earphone $20. Mari Wakatora kubhadharisa sumba kwenyika. Aiwa, ini baba wasabhadhira ndakataura kuti baba wakubhadhira zobhadhira ndishanda. Iwe, watava zvinhu zvitatu muno. Wati uda ma-earphones. My-earphones Nekepika. nekatauro. Wanekataura kwavantu waindipukutira kwavantu zvazotondifikisa chaziva changani Chikudai muno. Inaima. aiwa kwakandigadzira wane pendi rangu rauri kurambira kuti baba ukandibvomba kwaone pendi rangu rauri kurambira. Iwe, sisi. Wati ukaona wagadzirwa unodzoka kuno. Ate isi mari.